Kuna kana chaka kabisa. Mchatonge kunzei Washington. Andafuma yangu hawana kana chaka kabisa. Kana se. Yo. Kukana kwa Kenya wajaro. Ibada kwa leo. Mwana wangu wakati zanga Yona bagile. Yona bagile. Yona bagile. iwe baba mwenda masaki yoga baba tuzana nini do festival mwa kuwa okay kwa mambo baba sai tunaona wangali no Mungu ya karibu basi 1 year 3 months. 1 year 3 months Mungu wakati wangali iwe pana ngapi 3. iwe namba 3 ndio ndio kando ndio Mungu kama jiji jao mabadala yetu sana mu Rushana. Ku. Basongo Rushana. Onde basa? Rumaina. Ya emaina. Ya employee. Alright. Rupa dareni. Konsurina. Deto fitonge ndaka patra udara kuma ya tiro. Panoda wozi ndaka sangara unuru yere. Ndio zote wewe mkoso. Mira, unamari muoma bora. Ati Unamari muoma. kana tindo basi. Buri. Ndio judgment. Mazoe. Ndio judgment. Kwa buri sasa. Sapati kwa. Hapo. Hapo sapa. Judgment unaona bana. Ngombe tu. Usambo 1500. Ishu isi ndapeti tusanga na mswatu. Unaona zuwa ni kutana. Takana usaja ngombe 3 batanga kwa kutana. Saka hapana kwa tungoda hiyo maji ila tazwa. Ni mali. Simu za torrent.
nechichemo ma taura mudzimai wangu mukuru wanga ndinaye akatisiya mudhezi naika saka ndakasiyirwa mwana mucheche semunhu akakosheka unouparisheni izvozvo ndakachengeta zvitumba kumba atinoshanda kwaanibhudu wacho kwazara saka ndatopa mwana ndiye akaura iwe akatora nenguva yamwari akatora nenguva yamwari here tindakamutora akatora nenguva yamwari here akashaita vanhu vakaita ndokubvunza akangoita oparisheni pashe akatorwa nenguva yani yamwari kana nguva yamwari yasvika chinotaura chirima chiri chakakosha kuti kana muridzi ada kuchitora anotora nenguva yani totese saka ndingauri musi watungu tangada unobhadhara chii kubva ipavanhu patarakudza kuti ndokuregera kana kuti wazvinzwa tendorasiya waisaka ndiyekutongana nati takabata mutima wakutendera wazvinzwa chienda namama ibva waenda usaina mukudi muindi kurubisima wake up watore mari yako wechipapo tadzira nomubikira senda wanongotsvaga mari sindarukira next guest